Katange. Moto wangu tanga kuona huti nechipa nemakitchen pakachapa. Tatosumuka ndotemza tanga kubvisa moto wabva watanga kuenda. Tatobvunza magazi hapana chanzi hapana chaona moto. Ndotemza tanga kubvisa. Saka moto watangira nechipapi pacho. Watangira pa gate rechi 2 baba gate rechi 2 racho pa second gate ndopa. Derip second gate. Pamira shumure watangira moto. Ko saka kwanza kubudisa zvine. Na kwanza kubudisa zvino because ndini muridzi wemasaga ndingari pakona esarapa ndini muridzi. Alright. Ko fire brigade yawo here. Fire brigade isati yatouya. Pasina kwanza kuti kontrol mari. Akonta kuti kontrol muenda kuti ikati kuwe. Janjoti mageza pia na alright. Hey, shut it. Alright, saka. Kufunga kwako kuti moto watanga nei. Apa unonge pano unopika sadza vakanganga moto mama rashawo anoshandisa marasha. West pa position ipapo ndokantsamba ni makitchen. Asaita kunyanyoenda ndaraga moto inyaemeka. Hepo wenga ichifamba eneka chiri. Wezi unatoa direction ngabatiki. Ungo usingatobatika kuti wangosoma nikakuti. Lepo yatozochinja manje wenga ungoti advance ukatoa. Ndio zoenda kutadhikana kuti tena ndana kutomhaya kuti tatakwanisa kuseva staff yanga iri panze okay. Ese outside staff isakwanisa kuidhudha ese. Asi tisingaziva kumana kwasuru kuti vanezvikuti. Asa ado was no chance. Akawasa kwanisa kana kuti